Right, muri Zimbabwe regedza itimbopedzerana pashata apa komana kana mazogaraga. Alright, tanga mamanyira zvenyu panapa telefriend to telefriend kuti Kulian is online. I am back kunge musana zvangu. Right, paita nyaya panapa parikunzi zvoni munangagwa asikuda kuzoresigna muna 2030 ndo nyaya iri kunyautaurika panapa iri kupisanza apa 2030 apa komana regedza isiyana nazvo regerai vakomana haasi kuzoningirikina pa 2030 yarinzi ari kutoda 2033 and then after pa 2033 ipapo ozonopa mwana wake handizozivi kuti mwana uyu pari kutaurwa but now regedzai tione kuti information iri kubva nekunani because inini chandinoziva chikonzi ndikaona imam chimbotamba mese nemunhu handiti wozouya kundudza kuti but ningi uya anodai handikwanisi kuzokurambira because ndechizoti iwo ndowesahwira wacho ubhururu hwenyu mune muchiitirana munenge mune masecrets emunenge muchizivirana. Right, rutendo matinyarara panapa uyo komanda weko but the funny thing achitaura zvese zvozvo achigara kuZimbabwe ikoko handopanondinetsa manje kuti how do you oppose Mnangagwa uchigara kuZimbabwe hazviitike zvinhu izvozvo handisati ndakamboona munhu akazviita karaba achitonzi ari kutofamba mukumaona ari ningirikini isedha unobva nokuklemba kana ndichita zvekuklemba kusungwa kako kana kuti une vakomana vanokushanyira vakapedza basa newe vakambokuhafura mweya mbichana kuti vatibudise wese kukambura mbichana unozozi mweya wangu watobuda handiti mukuzona. But now mukomana ari kuti King Munhu Mutapa will not step down in 2030. Did you know that there is no way in the CAB 3 bill that says President Mnangagwa will only serve an extra 2 years and leave office in 2030? So there is nothing in our law or constitution that will compel President Mnangagwa to leave office in 2030. This means that if CAB 3 is passed this year before September, once the constitution is amended, President Mnangagwa may start a 7-year term that runs until 2033. He can even go beyond that, considering that Chinamasa has said that President has not yet started his term because he has not been in office for 3 years. Chinamasa also said the 5-year, which would become 7 if CAB 3 passes, will not count as a term limit. That means the 7 years can be extended again by Parliament in 2033 without a referendum. I know many people think Kudata Gray will be president later 2030, but that's unlikely. President Mnangagwa has already taken the title King Munhu Mutapa, and he wants to pass the baton to his son, the prince, and not a stranger. Pachaipa pari kubvira moto tichangonzwa zvimwe zvacho ndezvekungonzwirira wotoenda. But anyways, without wasting much of your time, Zimbabwe regedza tibva tambomhanya pane nyaya iri kunetsa ku nambotaura nezvayoka part 1 part 2 yacho manje yakuitika ndechekuti vakomana vanga vakapiwa mota vana wikini uchivhayo ndiana Patisana handiti Patisana anga akapiwa mota then kubasa kwake zvikanzi unotorejecta mota iyoyo toiramba kwatoitora mota iyoyo ubva woresigna zvako ubva kupa basa pedu panapa but pazokandwa joka. Right, tombobvisa ngatimbobvisa isense kuti imari yezvigananda imari yechinchi tomboisa paside tombotaura tionesane. maZimbabweans chinji kuita kuti titadze kubudirira. maZimbabweans tunoitirana jealous zvakanyanyisa, especially zvimamanager zvekumabasa anotoona kuti manager kuti mfana akutofamba ne GD6 nyowani achingoita basa ndakatomupinza ndichito unongoona zvinongoitika. This is not good man, this is not right. Wakutofamba ne GD6 iwewe. Saka zvakuitika panapa ndezvekuti chivhayo abva ati nyaya yacho ema-employees enyu wacho mati vanowana $100 iwaya. Ndarakataura nawo ndikati mwana wese angowanawo ka 1000 kakike lunch, but mimi ndaona kuti hamundisi kunakirwa neizvozvo. Saka ndichatuma lawyer rangu runotora balance yacho 27,000 haisi nyaya yasterek waiziya. But pane vanhu 2 ava vandanga ndakati vazowana mota Patisani naningirikina takutongoti madzibaba chipanga chitengeserai Patisani GD6 Fortuna iyo
$100 motompa mapepa ake, motompa mareceipts, because imikase hakuna mutemo wanzi unokuudza kuti tengesa nemari yakati, unotengesa chinhu chako nemari yaunoda. Hakubalaka unonzwa seunotsva souri manager uchiziva kuti wanga wakanganisa munhu kuti atore mota yake, then umwe wacho pane umwe mukadzi anga kanzi awanawo mota ipapo Aqua, saka Toyota Aqua yakabva anzi aiwa uyu ngaachiisawo $50 atenge Toyota Aqua $50 ndo mamirira aita zvinhu. Saka kureva kuti this is new strategy inenge yabva nekuma lawyers nechinchi, and haumbofe, you never challenge this guy, because ukada kuzoramba uchingono challenge this guy kuma courts, mari yacho anayo, anogona kupedzera kudzingisa futi basa manager uchiti police yedu kuti zvakati zvikozodai so, because inopedzera rango jealous. Saka ndingoti semaZimbabweans ngatisiyane nekuitirana jealous. Mari yezvigananda ikaona chigananda chiri kurasa mari chidingena, torai muidye stereki, because imari idzodzo imari dzenyika, vanenge vachiona matenda enyika zvichipawa mari idzodzo vanenge vachingondi zvinonetsa zvimari zvemagananda izvi. Usafoka zoitira umwe munhu jealous kuti saka ndingatopuhwawo azodai so tinei nazvo zvekupanana mota kwawo, ende isusu totongoti apuhwa, vazhinji vacho akapuhwa munototi congratulations. Saka chazoshata chanetsa ipapo chii, vabvira kudhara vachingozviita, vakasaka kutokupai mari yacho vanonoidya nemahure. Saka zvakangofana, mukuzviona zvakafanana, regedzai vakomana vangoningirikina, but tikuziva kuti tine patichatese patichabatana, one day is one day, hapana pekuti ungatomboswera uchinostopa ningirikini. Ende vanhu ava vanenge vapuhwa zvinhu musasaswere muchipedza ngoti ningi ndatomuvenga because apuhwa chakati. Musatambise ruvengo harudi kutambiswa, musaweste hatred yenyu. But now muri yeZimbabwe regedzai tidai soka, this is very important. Tinoda kuti timbonzwisana zvinhu zviri kutaurika panapa. I understand kuti vazhinji tine maonero atinoitawo nyaya idzi nemanzwiro atinozviitawo nyaya idzi, anditi ndoda kuti timbonzwawo iri kutaurwa panapa iyi kuti muri kuionawo sei. Kana tichinge tapedza kunzwa tese, aiwa tese tinenge taudzwa ane nzeve dzekunzwa, ndo patinoti ane nzeve dzekunzwa aita sei, anzwa, toonesana kuti imi munenge muchiona sei. Regedza titerere tese, iwe uri papa pakatokula down wakagara, ini ndakatogarawo panapa tichitoonesana zviri kunzi kudii apa. Mangwana nakanaka kule ona kuti ari mama zvakandira mboda ntavisa zvangu vamwezi anopira nema action ava vanomboita, kana kuti zvavanenge vachitaura, kana kuti zvavanenge vachifunga kuitira munhu. Pane mharidzo yakaiswa naChiwenga achiti muranda wangu Hezekaya. But munoziva here kana Chiwenga kana tichitaura pachokwadi anotaura chokwadi pana Mnangagwa kuti muranda wake anofanira kunge achitova pasi pake achimuteerera nokuti ndiye akamudzosa akamuisa pachigaro. Zvandakambotukira chimhamba achichaiwa mumuromo, kana kuti mashoko aya akambotaurwa nachimhamba okuti iwe Chiwenga iwewe ndiwe uno munhu wako wawakadzosa uchitisira nonsense rubbish pamberi pouzo hwamaZimbabwe, kwete pamberi pouzo hwachimhamba. Wakatora rubbish kuisa pamberi pouzo hwevana veZimbabwe, munhu asingaiti, handiti? Saka vanhu vari kuramba kana kuti kuda Mnangagwa kana Shoni kuramba kunzi baba vavo muranda Hezekaya pana Chiwenga, vanoramba sei nokuti chokwadi iri kutaurwa naChiwenga kuti Hezekaya muranda wake uyu Mnangagwa. Dzatuya uchiona nguva yese vari against Chiwenga nomukadzi wake, but mabarbarians, vanhu vasingagoni vasingafungi adofo. Iwe Mnangagwa unondiudza here kuti kana dai usina kutiza
2017 Chiwenga akakudzosa iwewe, wanga usinganyuri pana Mugabe, chero achembera kudai wanga usinganyuri. Munoziva rezvo zvitinatova nomwe hama yangu chaiyo yokuchiuto yakafurwa nevanhu veZANU-PF, ari muZANU-PF. Saka nguva nemisi togara kuita mashoko kuti chipolitical party ichi hachisi chokusapota. Unozviurayisa, unozvinyudzisa neZANU-PF political party. Chero masoja chaiyo vaakuzviziva, wakaurawa unotova muchiuto izvozvo akaurawa achiurayirwa chiya chinzvituno chokuti hakuna musha usina benzi. Akachivhurirwa zuro ndiasekuru vangu pakawanda asati amai vangu akavhurwa muchiredzi, akavhurwa namamwe mauto ake. But unoona kuchinzi kune nhingirikini, kune zvigevenga, kune mhondi dzakarobha pazaka kupi. But muZANU-PF ndo mune mhondi hombe, muna varoyi vahombe vanokuuraya masikati. Saka unonzwa mapenzi asingazikanzi kukazodai aiwa apa munopazire apa kuti the big notorious muZimbabwe ZANU-PF. Ende imi vana kuda neweshoni iwewe, udzai baba Chiwenga munhu wenyu vaifana kunge muchitori pasi pamune paChiwenga. But Mnangagwa akauya pachigaro akaapointa vana vake vese kuita ZANU-PF bhendi rekwamachesa ndekwafrango Hodobo, Frango Silomo, sorry, Frango Silomo namachesa ndo vanesa vana vavo kumabhendika nevakadzi. Ndo zvakauya zvikaitwa muZANU-PF. Mnangagwa saka babati president munofungidzira kuti vanopenda zvinhu zvamunongoona namaziso. Ike zvino muri kufungurana kuti chigaro ichi chinodai tenda dzinongonzi ndedzachivayo. Vamwe vatochembera vasina kana tenda. Rakirisi Mutangu aone tenda yei yokubaka kai, ane tenda yei Kirisi Mutangu muZANU-PF kana wanda mabhiriyoni avanawo ndei vanomakwama wane. Kune shoko riye rakambotaurwa naKiriti Mutangu atiza rokunzi vakomana hakuna anotenderwa kubata mwana weofficial weZANU-PF. Chero akaita mhosva yakadini hafaniri kubatwa. Ari kuona kuti Kenneth Chatunga wakabvisirwa mari yebail out, vakatodhipotwa vakaiswa kuZimbabwe waafree, catch and release. But kune umwe munhu ari pasi nokuda kwamaoko aChatunga wakatofa. But imimi navana venyu munenge muchienjoya, muchiuraya vanhu, muchienjoya, muchiita zvamunoita kunge nyika senyu. Vana venyu vakasungwa munobvisa matsi mune mari, anofanira kudyiwa nemiromo yavanhu, anofanira kudyiwa neruguta ruzhinji rweZimbabwe, odyiwa naChatunga chete nokuti mai ake vakahurira muZANU-PF. Vakasarudza divi rakanaka rokuhurira. Varume munotirwadzika mwoyo maitirei.
maitiro nyana kutombochipa kana haatombopadzi vanhu kana hatombofadzi kana hatombonakidzi. Chiwenga anototaura chokwadi kuti Mnangagwa muranda wake Hezekaya womubhaibheri uya uyo. Hezekia akawedzerwa makore okunamata naTabhita chirikadzi yaishandira Mwari. Harichati ruku kana ndinewe chiwenga hauchati ruku. Unourava nawo chiwenga vanavo ike nezvari kuporomotana nababa vake Shoni vachingoenda meja watu meja zvigaro izvezvo munombozviona paiko, munozvikiriyeta seko. Shoni wakapinda paAmezuro panapa, Shoni wakapinda paAmezuro, mukadzi wacho wenga andokudza kuti vane more than 20 something years iri army. Mongomuka makaporomotana muri padhina table muchitorya zvenyu moinonzi mangwana unofanira kutoita mecheva ingu yangu abve tisewewe. Zimbabwe haisi yenyu vana Shoni nabambo wenyu. Iwewe kuda nabambo vako haisi kambani yenyu, haisi kambani. Cricket farm ndo kambani yenyu. Zimbabwe nyika yemaZimbabwe. That is not a political party. Zimbabwe nyika yavanhu. Political party is ZANU-PF. Munofanira kuzviziva izvi, whether I like or not. Ndakambokuudzai kuti kuudzai baba ava mafambiro avanoita. Kana muri padhina kana muri pabreakfast muchichochonya mari dzeZimbabwe, muchichochonya mari dzezvirema namapofu nenherera neveAIDS, ndo dzemunotora ka dziya dzinokandwa mabhiriyoni nemathousands emaUS dollar anokandwa kubva kuAmerica. Imi hamutogoni kufunga kuda kubatsira vanhu vanotambura. Munofunge homwe dzenyu nokudya paronaka. Kana akisiriya makaona pokuhurira pashi.